akanga complainant mudare ndiya imjima mangara mudare vanofana kuripisa mabva muno makanzi dai kubira mbonoona zvakadii complaina nyaya yekuti munhu anondinanga uroya ndizvo anofana kubhadhara muupenyu hwayo kwama vofana kubhadharwa munhu about $300. Vakanga vachizviziva here kuti vanofanira kutonga kudaro. Vakafanira vanokama. Wakaenda nevava mumambamomo, vakaenda nevava kumafanzi mupeni, vakatouya vakaripota vana batu uye haana kutouya. Saka nyaya yakuti vachikwa nezvino imomo kunanga munhu akauzosevha nejudgment kana unosiya mari yetransport kuti mupurisa wedu wacho akambomusunga iye woita umusevha judgment nekuti pamusina kuuya kubira rakaitwa kwamambo kubva ndadzokera kunotaura kuti zvatakanzi tiite takaita kuti mwangu haana kuuya saka zvaireva kuti maibvuma kuti mainanga munhu izvo zvakaiswa pajudgment tosevha munhu nejudgment kopi yake kopi yeofisi anei kumba kwacho kumba kwake aupiscom tinozongotorawo zvishoma zvainga inazvo zvinokwana mari yatinenge tichida 400 yacho